atezva mushava mwese havandifariri atezva ndouira naye nomusara pavana totarutinzwanana ndozvekunyora mabonzi atezvaro yenyu varipo here? Varipo. Zvinoitika panguva iyoyo tinotaura tichinzwanana but kwapera nguva iyoyo kwapera nguva zvamune matora sei zvinozochinja. Bahasha TV, nyaya sezvadziri. Vanoti muromo yokwandiri chaiko havataura ndoita kuti mukadzi uyu anobereka vana vakomana tove nekodzero toti achienda kwakwavo. Hazvina kuipa ndomataurira ndinobvunza ine kuti makamboendawo here kuna baba mukuru asara ari baba musha. Ndakaita zvesezvo. Vakati chii? Hapana kusimudza musoro. Vakati chii? Kusimudza musoro kuita asi kupindura vakapindura achiti chii? Vakati zvoimimita zvanenge vakupa zvokuti kana izvozvi kana pamasungiro zvichinoita masungiro zvezvokuti masungiro auyejera nokudetsera zvinotonetsa kutambirwa kwazvino. Saka mamukrema madii kugadzirisa nhau iyi yekuti mawirirana imi nemhuri yemurume wenyu kuti zvinhu zvenyu zvinokwanisa kukanwa zvakanaka. Zvinhu zvenyu munoiraiti yemukrema asi munofanira kumiririrwa namwedzi wemushazvi nokuti mwana munobereka muine zvirizvo zvakutozvisiva vakanditiitai wacho ndakagara nakanditiitai mukakuti uya kudara anorapa hakuni asi munowirirana zvokutaura chinzwanana zvokuita kutya umba kwangu auye masikati asina nerano zvokuuya ndakamucheedza manherano uya chiwandawanda kuti tisaure pamusoro pevana asi kuti asi munowirirana usiku muchifambidzanisa mwana. Aiwa hapana kungomashoko kuvanhu asi iye haachadi imi anoti kubuda ndaikuda asi ndikutya hama dzangu anonyemba nokuti kana achiuya usiku iye asingakwanisa kupinda neni mumba imwe chete iye achitongouya anotadza kubira here iye ari kuhwanda nemunhu amusopaona ipapo. Aiwa kubarora ndopandakachezvozava chisina chenyu barora ndakamuda mukomana saka mukuona isusu padistrict renyu handisi kuriramba rarerekera kwamuri saka zvinoreva kuti zvararerekera kwamuri imimi mozvoti vabereki mozouyo variregere mufanira kungoribatanidza ndopari mukungoda ndaribatane imupiwa zvenyu awa zvavo zvishembo kana zvichishaya munhu anodyiwo zvinoshaya munhu anodya ndopatiomera list renyu chete zvinhu zvese zviri right. ameno apo ndakumbira kune vemwe wedare ndizvana ndatyira parisi kuti zvinhu zvaitaka zvopiwa pamwe zvinozogona kutera tonzi ari kukambira ndomuroma ndaida kubvisa. Aiwa munoudza asi mati anombouya neusiku nokuta zvinhu zvomauya neusiku ihwohwo kana matadza kudya ndodya zvangu munenge matadza here mukangoitawo somudaro chigaaa ameno wamusuku uyanguzvozvoroti zvinonetsa mukuwasha wenyu anogona kunge angokuda kukundika kwaaita kuuya kuriko kune chikonzero chokuti anzi naite zvararusa yenyu zvinogona kumira zvakaita saizvo uye chichipiri anogona kupindwa nepfungwa yekuti kana ndikabvisa zvinhu izvi musi wandichazenge ndakunoita kuroora chaiko iko kuri patsika nemagariro ndinosvikozvirehwa futi ndikazotaura kuti ndakazvibambuya zvimwe ndinozvipiwa mhosva zvakarekunzi une chauri kuita iwewe mushivande neambuya vako zvisingazita nonesiwaridzi womwana. Saka kutya ikoko kunogona kunge kuri kuwanda mukati mehana yake. Saka ndinoda kuimba nekutenda kuti kana ine manzwisisa kutaura kukuita vatauri munogona kuenda munogadzirisa nhau yenyu modzoka mudare. Izvi hazvireve kuti kana muchinge magadzirisa nhau yenyu madzoka zvakare mudare munosvika kubhadhariswa semabhadhariro amaita kwete mabhadhara asi kana mazongodzoka chete muri kudzoka muchisvika nhau yenyu ichinzwikana mambo pasina mumwe mubhadhara munoti kudii? pamusoro ini kuenda tikaende zvangu asi zvokuya kunotaura chokwadi baba vangu munenge matoonesera ini kureva kuti mwana wangu akungogara
ndenge maomesera ini iwe progressive baba wako wakaoma moyo zvadini? pamusorera kuri kuoma moyo ndozvekusazivawo kuti ivo pavanenge vachimbotaurawo vari vega vanenge vachionesanawo zvakaita sei. Asiwo kana uchitaura nababa wako unovanzwa mukanwa mavo kuti mune rudo newe here kana kuti mune rudo rwokungovharidzira uchitomboti mwana asazive kuti handina rudo naye? Zvinoitika panguva iyoyo tinotaura tichinzwanana but panguva iyoyo kwapera nguva zvamune matora sei zvinozochinja zvikopadidzire kuti kudii kwakoti vanenge vakuita sokuti pamwe vanenge vaine vamwe vanenge vabvunza pauri iwewe mataurirana mawirirana nababa asi mushure mechinguva chishomana anoona kuti zvamawirirana zvezvo zvasanduka zvinopadidzire kuti kudii kwauri iwewe? semwana unenge wakungotiwo pamwe sezvo vachitanga wambobvunzawo vamwe vana baba pamwe ndozvanenge vaudziwa. Imamai pamakapiwa muramu wenyu kuti ave musara pavana akaturwa here? Nhau yacho yakaturwa here kuna dzimai akaroora? mukomati yanga akaroora. Iye anga asina kuroora asi zvine zvaane mudzimai. Tiri kutarisa zvisezvi nechikonzero chokuti vazhinji vamwe tinozopiwa muganhu nemudzimai. Kana ndanga ndakaroora musi wandinonzi inini ndapiwa musara pavana ndamusara pavana kune mudzimai mumwe aripo, mudzimai wangu asina kuzwa, zvinogadzira ruzha kumba kwangu ndinenge ndakugara mumba ine chimwongo. Kana zvisiri izvozvo ndikazoroora mudzimai wangu uye zvakare anozogona zvakare kuzouya neimwe nzira yokundirambidza zvakare kuti ndiende ikoko. Kana pachinge pasinai anokwanisa kuzenga aenda kunomududzira kuti murume akuroora uyu takamuita musara pavana kuna ningi. Saka anozenga akuona sekunge kufambidzana kwenyu naye kunenge kune upfambi mukati kusisinai nhau yenhaka. Muhana menyu mungapindwe nepfungwa yekuti pamwe kudawa kwamambo hameno zvavadzidziswa nemukuwasha wangu, hatina zvatadzidziswa nemukuwasha uyu, asi toda kuteera tsika nemagariro echivanhu kuti zvinhu zvenyu zvigokufambirai mune zvakanaka, uye mwana wenyu uyu agogona kugara zvakanaka pamurume naiyewo kuti agogona kugara zvakanaka, nekuti zvinhu zvenyu zvamunoreva mukugunun'una kwenyu kunotarisa imba yemwana wenyu kuvaripika zvakanaka. Mene muri kundinzwa? Musabatikanisei, burisei pfungwa yenyu. Niko kuti ndonozvitaura kuti mukadzi uya achiya unoshanda akashedzwa newe hama dzemurume, saka nditi makore makagara nomurume akafana nhasi chaiye kunyange nguva ino usiku tikodza dziri kumateni andida kunoroorwa nomurume roorwai achada kukuonai ine murume murume bati ainini hapana kwachakuisai marabhani nehama dzavo. Saka zvinotonetsa kuti ndinopira nhau ikoko, ndikapira nhau ndinopira musara pavana vangu, ndakapira musikana wangu akaenda uko anodzapanga chauchaita zvatsingazive sisi vanhu vacho vakaendawo vanenge vachingoitawo zvezvezvo mungahamhenanhene vachingosangana ndozvirika izvozvi. Mwana wangu yakadzingwa nemurume ake mushoko, ndakanozvipira kuti mwana one atizwa murume akuroti vakati chagadzirisa kana anogadzirisa hapana. Saka ndakazonoti ndiri kupfeka bhutsu iri kurwadza ndingakabereka kunyange mwana wangu achipera zvake sesipi, mwana wangu kunzi afa ndindeke ndakasikirwa mushoko ndofa ndakagarira vanhu. Mwana uyu akasiwa nababa ake ndifunga ngaine 14 years 14 na 12 years ndakachengeta vana ndeveto. Saka ndokuchema kwanandini. Handiti maona kuti zvandaanditsanangura ndaita sindiri kuprofita. Hakuna munhu anopiwa nguva time frame yekunzi nguva yawagara yakwanira kana iri nhau yemusara pavana kana kuti nhau yenhaka. Kunze kwokunge bedzi wapiwa yomusara pavana pazotambuka guva, yes zvakwanira, makuchisikwanira kusvika panguva yekusarudza murume wamuri kuda wamuri kutambidza tsvimbo kuti ave ndiye muchengeti wemhuri.
mazuva aya maona kuti akabuda mushure mekunge uyo aroora makuya makutsvakonzaiwa nguva yamakagara nouyaita chakwandakandida kuenda endaizivi makanaka imimi maudzwa mazuva aya nevarume venyu kuti nguva yamakagara nemurume musarapavananda kupai yakwanira kana muchida kuenda pamunoda kunoroorwa endaizivi makanoudza here vabereki venyu? ndakatombopira futi kwamama saizvozvi iye wacho musarapavana wacho hana kuuyawo kuti sekusauya kwaita mukuwasha makupira kwamambo mambo vakakuchini kudii? hapana chakatombotaura zvakatongoperawo saizvozvi sokutaurikwa kwazvikungoitawo kana kuuyawo havana nokuti mazano chinoshata kuti wachokadii mari kana usina mari hapana chavo vamwe wangu vakadzivira kuti vanga vaine mari saka ndakasvika pakugonga pamara ndobva ndazongonyara ndakakwira zvakare ndofunga dare iro rekune makakwira namambani varipo mambo vaiva varipa makupi mambo makopi gore ripi varipo vamwe varipa mwana wajuma 2016 gogo saka insta ndiri kukumbirawo dare rineri ripiwo maitsamba yekunopa musarapa vana tizoiwana patinotonga next kana varega kuuya mogadziridza bepa renyu rouya richisanganisira pfuma yese nhongo yakangobatana yese kana kuti musarapa vana zvinhu zvii kana kuti kana achidaidzika momudaidza monyora pamwe chete pfuma yenyu asi kana aramba munongobatsiridzwawo pfuma yese yakasangana kuti tikupei yenyu ko yababa yozoitwa sei muneiwana ko yababa yozoitwa sei saka zvinhu zvingoda kungogadzirirwa mopiwa tsamba yokuti musarapa vana anga achiuya kudai next dare rinotera ndofunga ndo patingangokubatsiridza inapo pane kuti amene pane tukasumudza ruoko yani taura izveni pamusoro ichemaprope nemaprofita ndati ndibatsiridzewo panhau inamai esokoma kwayakaita ndafunga kuti munhu wese akaberekwa ivo vakabereka mwana murume wavo akaberekwa nasekuru saka zvanga zvakanaka kuti pavapiwa grace period yekufambira nhau vaende kana sekuru vari padhuze vachisvikika sekuru wamusarapa vano murume wavo vanopira nhau yavo kuna sekuru kuti ndo zviripo ndakukilema pfuma padare kwamakope kuti ndipiwe zvino ndakaudzwa kuti nemurume wangu inofanira kunge ichipinda ipapo chindibatsiraiwo kuti muzukuru wenyu uyu auye tiite dare tiumbe chinhu chimwe chete kuti mwana agare zvakanaka tiende kudare tinopiwa pfuma yedu ndowo masipano kuti ndizvozvo zvamunofanira kuita tiri kuburitsa pfungwa dzedu anosepa ndimambo kuti zvaburitswa nevavava ndoda kuzvitevera kana kuti ndoda kupamidzirapo kana kuti ndoda kutapudzapo kana kuti hazvisiri izvo zvandiri kuda ichi ipfungwa dzataona kuti izvozvo pamwe kuda zvingakubatsirei saka tinotokumbira kuna mambo kuti tibonzwa kuti vanogamuchirana nazvo here saka taakuisa kuna mambo nechinako ya mukati menhau iyi chekutanga imi mayakuzokema mwanasikana ndizvo uri kumurume wako here ndiri pamba pandakasiwa nemurume wangu akugarawo ndiri kubvunza kuti uri kumurume wako here ari kukuda ndizvokusaziva nokuti ane mazuva akatotama asi kugara kumba kwacho saka onaka mai vaya kuzoti vari kuda pfuma yavo kumwana ane imba yaputsikawo ndizvo here muri kuitira nemurume wangu
akatondidzinga achitoti atomboda kana kutombokuona nokuti tine kumba nokushopu saka kushopu kazi bhata ade kungoona saka inini ndikugarawo kumba nevanhu saka pane conflict pakati pako iwe nemurume wako pane dambudziko anditi imama yakuzokilemawo pfuma kumwana wenyu asi mune dambudziko futi nemurume wenyu saka musi kuzoona kuti akakanaka kakwenda kachinanaira kuti kana muzukuru achatawo futi problem saka panogadziriswa sei nokuti imimi mauya kuzogara kuzoklema pfuma asi mwana anoberekwa nevanhu vaviri hapangashaya kuti kudzinza rekurume wenyu kushayikwe mumwe chete anouya kuzomira apa vese vakakupenga here atezvara venyu musara pavana wemurume wenyu ndiye mukuru ariko saka uyu murume uyu wamuri kuti murume wenyu mati murume wenyu akaparara asara panga pano yangari panaka mukomana amai mukapiringisha naweni tine munhu anosuzwa kunzi ndiwe musara pavana handitika tine munhu anozopiwa zvakare nhaka ndiye mumwe chete ndiye wamati amuwirirane naye kwatisi nouitira kuti achidzwanana sane takakutya mata zvokuhwanda zvinhu matimi munowirirana naatezvara venyu atezvara musha vamwe wese havandifariri atezvara ndowirirana naye nomusara pavana totaura kuti dzwanana ndozvokunhora mabonzi atezvara venyu varipo here varipo saka nhau iyi isisu tinokurudzira kubatanidzwa kwemhuri mhuri yenyu semamiro ayakaita pane zviri kuda kuzvigadziriso nokuti apa chokwadi chacho hamusi kuchiburitsa sezvachinofanira kunge chichibuda mati makamboya mukaimhan'ara muno dare mega mega ikapinda mune LC4 judgment inopiwa makapiwa handapuwa judgment takati ndamhan'ara kuno yakabva ndomhan'ara kupolisi taiva nemasheyasa taiva nezvinhu zvataita saka yakazodzoka ita maatare maviri saka mungozwa kupolisi kunoshanda mari saka ndakazokundika pamari bva ndazongozvigarawo indasina mari chokwadi kuti kupolisi kunoshanda mari kwete charani kana mapepa anogadzirwa nemari kupolisi mapepa emasheyasa aya ayo taurai zvamunoda kutaura nditaura kuti kwave nemapepa emasheyasa kupolisi kwaibhadharwa mari yamukashaya ini akabhadhara ini mari dzinge dzichingotenda zvinonzi bepa razodai bepa razodai makwainzi kuri kudiwa mari changamira vada kunyatsoziva kuti imimi zvamati mumapurisa kwaibhadharwa mari imimi makanga manzi mubhadhare mari uya mukashaya nenge chingonzi uya zuva rakati tenderai mubvunzo wangu makanzi kuri kudiwa mari iyi yamukashaya iyi nguva yareba ndakagara asi makakanwa mari ndii ndakazokundika ndomusoro wenyaya wemari iyi yamazotaura kuti makatadza kuita nyaya iyi kumapurisa nekuti makanga musina mari mubvunzo ndobvauya uchiti mari ndakazokundika pamari yacho tatatombosiva inokuti taenda kwamama mari saizvozvi kana kucharenja ndandisina mari yekucharenja zvamutaura achigone kubvutsanai uyo kana akanomhan'ara iri nhau yekushewa kuproperty nhau yekushewa kuproperty haibatanidzwe nenhau yepfuma yekurohwa kwemunhu vabereki muri yakunzizwawo nhau yeproperty yokuti tida kugovana zvatakashava zvakasiyana nezvinodiwa nevabereki pakurohwa kwomwana wavo akanga anomhangarirwa nhau yeproperty arogona kunge ari mwana wenyu ari kuti tida kusheyana zvatakaita pachitoro chedu handitika
kushayana kwenyu pachitoro hakududzire kuti pfuma yawo anogona kushayana nemurume wake pachitoro govana kuti hazvakanaka chidzimai chisarudza pazviviri zvisine chigayo nesitoro oda chii uyo tisikuda chigayo opiwa chigayo murume osara nesitoro zvabvisa pfuma here vabereki vanenge vachida pfuma yavo imimi makanga mamhangara matini makamhangara kudare kuno kwamambo makope kuna akanga achitonga muchireva pfuma yenyu pamusoro akanditora pisota murume ndobva zvadziende kumashares saka kunoshanda mari indobva ndazokwira kugara kwandakaita nemurume chida kubhadharwa kugara kwandakaita se nemurume ndokupa takazoperera nyaya masvinzwisisa yanga isiri mari yepfuma inando yepfuma vabereki vangu zvatorevawo pfuma kuti kwaa yanga iri nyaya yekugara kwaakaita neni chida kubhadharwa munoziva zvamungadai maita nyaya yenyu kuti vanyatsozvinzwisisa zvikuru mapepa yenyu ekupiswoda nechichi nhau idzodzi dzese idzi dzine mareferensi zvinhu zvese zvine referensi potei muchibuditsa referensi kana maenda kuitira kuti munotanga kutaura kuti nhau yangu yakabvira pakati ikasvika pakati ikazoperera pakati mapepa angu aya zvino nhasi ndauya nezvakati vanhu vanowana gwara rimwe chete mukaona izvi magoti mapurisa indakushandiswa kuti mapurisa anoda mari anoda mari yei peace order haisi mari ino yakawanda peace order maishoma imaisirwa peace order vachienda munare kuya kana makagaranwa peace order imwewo nhano daivainge uchiona nhasi uno mauya imuri kuda pfuma mokuti hamusokwanisa kubatsirwa mokuti atezvara munowirirana navo makambonwaona atezvara here mukataura navo nenhau yari kukutambudza burikidza nemugari wenhaka anga achifuga mubheze rimwe chete nemi ko kana makataura navo ivo vakati kudii zvinhu zvamunofanira kunge muchifarira dare zvese izvozvi kuti rikwanise kusvika padecision ndofunga ndizvozvo zvakamubatsira paizvo enderai mberi shuru ya apa ndiri kupa judgment pane maonero yandaita ndeyekuti sezvataura mudare mukati meni kuti vana vanaseko toda tione kuti hunhu netsika mukati memhuri iyi wakarasika papi nekuti ndiri kuona kuti uyu mwana wenyu ivi ndimamai vacho saka kuti ndikubvunzei kuti makabisirwa pfuma hanzvadzi yenyu kana baba yenyu vanofanira kunge vachipapindura imimi ndingakukubvunzai kuti imi pfuma yenyu makabisirwa nemurume akakakwa makabisirwa pfuma hakuna dambudziko hakuna zvototi hanzvadzi yangu irimo hanzvadzi iri munomu iri kupiwa tezvaro vakabvisirwa but dambudziko rikomani family murume wacho akatombogara naye akatombodhiraivha mota vanhu vakaungana akatosvikotsika saka chikumbiro chiri munomu munogona kungopa mutongo wenyu ndechikumbiro changu ivo kana vachizokrema hongu inoti munhu anoberekwa nevanhu vaviri vadiri kuti vato rwakaoma hanzvadzi yamutowo yatuya kunemi mambo wake mukataisa chishupa chake kanehon chief makopi kutoenda kuguru aneta aenda zvipi zvaita sei pamupacho hapatogariki ndosenge vauya kuno ini ndinokugamuchirai nokuti ndoda muzviko renyu ndofana kuperera saka ndichipa kubatanidza kuti vanhu muvanogara zvakanaka mufarire nyika ino yeshangure yemazuva nokuti pakati makagara kana pane zvimwe zvinenge zviri kutambudza hatiende kunoisa musoro mumushonga pasi pane chironda chisiri kupora ndesaka taenda kunotarisa kuti ibackground yamai avo yakambomirawo sei kwavakabva handimazona saka tauya kumwana uyu kuti vanoclaima zveumai panofanira pachiclaimawo nezvababa saka kuhama dzemurume hadzipere dzese vanoenda votouya at least pave nehama imwe chete inopupura handini mapanzi nokuti vakauya vakadai inokwanisa kuzomira nepamwe
saka imimi penyu mataura zvenyu mataura zvamuri kuda asi takati kudawo baba kana hama inokwanisa kuti mwana uyu inomuziva yotaurawo zvairi kuda moya nelisti renyu tobva tatootoraiza kuti no mari yenyu mukuru pamusore changamisa haimi ndaitofunga kuti mukatovabatsira muri motovanyora motovasuma motovasamuna vauya nakakwana usina ndo zvingatobatsira notiorega unongaudza vauya yandozvatanga uvakwasha ramba tichitenderera tichienda pasinaira nachenjaita se chigwida nyora samoni yekushedza varume ava vabereki vavo kuti amai vagone kuva na pfuma yavo tinoda baba vanenge vari responsible nekubereka mwana kuti navo vava vanotorozwa avo ndokupedza kutaura nokuti achazouyawo nerimwe gore au ndikudawo pfuma yangu saka munodzokera munoya next court iriko riri kana vashedzwa namambo hatitarisire kuti havauyi kana vasina kuuya musi wa 23 munoenda munotora affidavit mazvinzwa munoya negwaro rekutaura kuti kana vachiramba imi munonozvitaura kune witness kuti aiwa takachiti vauye saka varamba saka vonyorawo affidavit kupolisi vanokunyorera handi mazvinzwa kuitira kuti ini ndigone kutonga nhau iyi ndine umbo wekuziva kuti munhu ariko pane vamwe vakauya vakambondinyepera vachiti kune uyu ndivo atete vacho ava ndivo baba mnini vacho tazoenda kunoongorora vaida kuti vapuhwe mari yecompensation kunasa vakauya nevanhu vekunyepa pashure pazvo tikazoona uya mukadzi wacho akuti ndini mukadzi chaiye wechokwadi kwakuzoti ivo waenda unoshidza mawitness yayo wakamboya nayo ndobva vauya vakati isi taiziva taigara tese takakura tese mucompound ndo tanga tichiwirirana saka unga waukama wokuwirirana ndikati hazvisiri zvomusungwa saka kubva panguva iyoyo ndinge ndichida chokwadi saka sezvandaona nzedzeniyo kureva kuti chokwadi chiri mamuri asi apa tinenge tirakuda kuti umbowo affidavit yokuti zvese mubetsero then chechipiri mari haishande kwandiri inini ndinobata vanhu zvakaenzana handina wodi mari yenyu handigamuchire kuti ndikuitire ifefu ndinongoenzanisa zvinhu sezvazvo saka kana pane zvamunenge muchida kuenzanisa munotaura makasununguka musachire kure kuti panodiwa mari hapana mari inodiwa mazvinzwa mari sununguka yenyu saka itai kuti moya musi wa 23